Akatora masofa asina kutenga nedzimba hake haana kuvaka, akapinda dzimba dzamahwe kwakamba kogara ngokuti ndio uchimukaka waitaurwa. Mazambiringa anga akasimwa ikweyo, makaka nezvimwe zvakadai zvakasiwa zvasimwa ngamadzimambo akaurawa 31 madzimambo akaurawa zveshuwa. Mburumbuke mburumbuke navanhu vacho vese. Chiendai kogara munyika imomo vanhu vaurawa kwakodya mazambiringa, kwakaende kodya mapopo, kwakaende kogara masofa akatengwa ngamwe. Rugare ngaruve denga rauraye. Jeremia wakazosvika rayo mazuva ano nekugara pamwoyo hamuchagarichitemere. Saka 5:11 tina mashoko mazhinji echiro amaita tina mashoko mazhinji mavanhu vanofanira kumbopuwa mukaka zvisi zvokudya zvikukuru nokuti zvokudya zvikukuru zvinopuwa vanhu vava vakuru vaakuziva chakanaka nechakaipa havapombi havatuki munhu haana kana kutukwa nokuti wavo. Amen. Right, word yaPauro kwaKorose chapter 3 18 verse. Soro shoko uripo maKristu mumba mavo. Tiri wani musoro shoko uripo ive watsvene muchidano. Shoko pazhinji pane kudzidza mukati mevanhu kuti ukanga woparidza vhangeri hauzi mutuki amuti imi nasekuru amuonani koti ndirapiso imamuonani nomusukuto kuti handisiki pamba pake iwe wakandishaishira koti ndirapiso muri wabhishopu here kana muri sedi rugare ngaruve nemi. 18 yoti vakadzi muzviise pasi pavarume venyu. Imi vana mbuya endai pasi pavarume venyu apa. Imi varume Sezvazvakafanira muna She. Eho. 19 Varume, idai vakadzi venyu. Idai vakadzi venyu. Regai kuva nehasha navo. Usazosvusha akadzi. 20 Kudi Vana, teerera vabereki venyu pazvinhu zvose, pazvinhu zvose, nokuti ndizvo zvakanaka muna She. Ona vechiti mobvepo mobva babawo nekanongo mukaka kusiye mukaka kutama ndakende kuna baba anorufareko rugare rwenyu. Asi mukana zvikanzi babawo nokaitamba kumbenge mumba, baba ivo havana vanoshusha. Rugare rwenyu. Asi vaKristu babawo ivai nomufaro navanhu mwaramaitama. 21 yoti madzibaba, regai kunetsa vana venyu, Musanetsa vana venyu, kuti varege kuora mwoyo. Vanozoore mwoyo. 22 Nguva yapera tonokumbozora kuti vanhu vabike. Ndakati nandira mazi ndinosiye muto. Rugare. Amen. Rugare ngaruve nesu. Musati maitwa bhishopu munzi maa munhu unokudzwa. Jesu wakati kana moda kuite mukuru unofanira kuva somuranda. Muranda unokudzwa here? Unobate ngoro mberi uya unomuziva here? Mukokeri ndiye unodyiwa ngeshumba, bunu riri mutu riri mugoro. Rugare. Ndio zvataura vangu yacho kwai ndiani mukuru wacho? Ndini wakakomborerwa, wakakomborerwa. Peter wakatiza kuti handimuzivi kaingo.